Right, mastreets social media manoswera ndiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Aiwa, ndinayo nyaya isingafadzi yandoda ndinge ndinokuzivisai nekutaurawo pfungwa dzangu. Anditi ndoona muma comments pane vamwe vanondibvunza vanotaura zvisina basa kuti iwo handisi news reporter vazukuru mazviwa. Handisi news reporter, handisi journalist. Pana pamusha pedu ndiringoripo chete kuti ndiuye ndichikuzivisai nyaya zvinenge zvaitika mumastreets. Ndosa ndinokutokuudzai wani kuti mumastreets esocial media kutorawo toti nyaya dzatoitika dzikakandwawo nevamwe mumastreets esocial media. Anditi so chiteerera kana wanga usati wasubscribe paSaint TV mukana uchiripo kuti udi usubscribe wotena on your notification bell so that every time patinowinza nyaya dzichipisa, every time patinokupai pakurirai zvinyowani, you'll be notified. Chito zviri kudi kwese kwamuri vazukuru vasekuru Saint. Ndoda kuti mundinzwisisa. Anditi kana ndichitotaura batai mazwi. Kana uri mwana aenda pa next door, kana uri mwana ari kuchengetwa pa next door, iva mwana akanaka wazviwa. Chengeteka ku next door ikoko. Zvakanakira kuti avo vanokuchengeta vanopfurira mberi vachikuchengeta zvakanaka uyezve vanoramba vaine rudo newe rwokuchengeta. Anditi so zvakaitika nezuva zukuru zvinotonyadzisa kana kutoti titaure nekuti pane vamwe vedu nhubu nunzvatunzva nying'anya. Anditi nundira mutsime vana veZimbabwe vakazowanikwa vari ku wrong side of the law kunyika yeSouth Africa. So zvakaitika ndezvekuti varume ava varipo 25 kusanganisira umwe chete wekuBotswana neMaZimbabweans akanga akawanda chaizvo pamwe chete nevekuKZN KwaZulu Natal uko kwana Durban. Vakazobatana rikavagurumwandira vakaronga ivo kunge vari vanoita zvoguruvha zvoumbavha, vaya vanganzi marobhers nechirungu. Anditi makororo. So varume ava vari kunzi ivo vakazama kuda kuba mari kana kuti yamunoziva nekunzi cash highest. Anditi highest cash highest. Vakada kuba mari. Anditi pazvimotikari zviya zvemari ameno izvozviyezvi. So zvakaitika ndezvekuti vakabva vakurirwa vari 25 kudaro, vakabva vakurirwa pakapfurwa vanosvika 8 or 9 vava vakabva vafa ipapo, kusanganisira nemaMaZimbabweans akatofa ipapo. Anditi chinova chinhu chinonyadzisa uye pakabva pabatwa 8 or 9 zvakare vari kunzi ivo vakabatwa kusanganisira nemaZimbabweans. MaZimbabweans tonyarira kupi? Ozoti zvinhu zvakadaika ndo zvinozotrigger inozova justification yemaSouth Africans kunge vari vanodzinga nekurova vanhu. Why? Nenyaya yekuti tinenge tabatwa tiri ku wrong side of the law. Anditi and crossfire yachona haizongoperere kune vavega, ivava vashoma wabatwa. Zvine zvakunzi millions and millions of Zimbabweans vari muSouth Africa ndo zvavari kuita izvo, because maZimbabweans who are earning an honest living vari muSouth Africa. Anditi who are even taxpayers in South Africa. But nekuda kwevava haunobva watopererwa utoti nhubu dzakadai ndedzani chaizvo ndedzani nhubu dzakadaiwo unotozvishayira pazvo. Anditi ndochandandowezokuzivisai zvakaitika munyika yeSouth Africa South Africa. Ndakutodedera nekutotaura makutondikanganisira. Anditi ngatingoitai vanhu vakanaka, tingova vanhu kwavo kwatiri koko, because takabereka mureza weZimbabwe. Anditi kwese kwatiri chatine takabereka mureza weZimbabwe, so ngativei vanhu kwavo. Amen. Ngataura no comment section kuti munofunge nezvenyaya iyi. From Uncle Saint, the only Zimbabwean uncle, but it's not chitchi, much love.